Tondosangana, shwa shwa, tondosangana ikoko. Tungamira tondosangana ikoko. Tungamira tondosangana ikoko. Tungamira tondosangana ikoko. Tungamira Kukula izenzo zako kukula. Ahoi makomrades, ahoi. Kana tati ngachitsve apa hamusi kunyatsa kutaura makukwata. Chisa mama chisa kana tati ngachitsve yezvo. Makadii makomrades? Pamusoroi acting president wedu Njovukazi, mundiregere rurimi rwacho, ndinoda kuzvitaura asi rurimi rwacho runopodza kundirambira. Pamusoroi General Tsao, national chairman wedu, Mabalani Jekelele. Pamusoroi Simboti Tangwena, ndo vanonzi vana Chipinge vakapinga nyika. Pamusoroi pakuru baba wedu Atsvangirai. Munoziva nguva yama muchitaura pano, ndaona mhondoro chaiyo maziso manga. Chisamba machisa ndapfurira mberi zvakare kuona hanzvadzi yangu Wimbai achitaura mazwi akaya kuti ndini mukunda mukuru wa the late icon. Chikomborero kuwa nemi pakati pedu. Pamusoroi chairled wedu, pamusoroi comrade Howe, pamusoroi officer commanding Harare Province Youth Assembly comrade Gorekore, pamusoroi madistricts edu. Chisamba machisa macomrades security siyai wapinde iwawo wasiyei. Chisamba machisa maitiro tinoimba tichiti machinja ane rudo nhai. Hazvifaniri kunyanya kunetsa. Pamusoro madistrict chairpersons edu ari pano, members of parliament, councillors. Nguva yandapiwa panapa comrade Chimanikire handisiri kuzotora nguva yakareba, ndichatora nguva duku duku isingadariki 3 hours kuti titaurirane mashoko. Titaurane mashoko mashoma. Zuva ratakaungana pano nhasi mukati meboardroom redu rineri mufirst floor, izuva recherechedzo rekuberekwa kwechimurenga chevanhu. Musangano weMovement for Democratic Change T wakaberekwa kuti nechinangwa chekuti tirwisane neumhirimidonga wakange wakonzerwa naRobert Gabriel Mugabe mukati menyika ino. Tati fambei musangano uno wakasangana nematambudziko mazhinji. Tinoda kutenda Mwari neushingi hwawakaisa mukati mehana dzedu kuti titsungirire musangano uno tisvike patiri nhasi. Takasangana nematambudziko akawanda, tikafirwa nevana vakawanda. Tinana comrade Tondiraindira hatinawo pakati pedu. Vamwe ndinonzwa vachiti wakafa, asi inini ndinoti wakaurawa. Tinana comrade Beta Chokururama hatinawo pakati pedu. Zvinhu izvozvo zvakaitika mukati merwendo zvinofanirwa kutipa muono nerudo rwekuti tinofanirwa kunge tichifambisa nhau dzemusangano wedu sei, kuitira kuti tinge tichitondera nekukarakadza mhuri dzakarasikirwa nevana. Kune vakapisirwa misha vasina pekugara. Mukati mehondo iyoyi takasangana zvakare nemaoperation akaita sana tsunami, operation Murambatsvina. Mhuri dzakawanda dzikasara dzisina pekugara. Saka zvinorevei kwatiri suwapenyu wakasara? Zvinoreva kuti agenda, the initial agenda yakasetwa nemusangano uno weMovement for Democratic Change inofanirwa kuenderera mberi isina chinokanganisa. But it is unfortunate that the leaders of today
are quickly forgetting the agenda of the movement for democratic change because of personal gains. Wana wechidiki vanoramba vachishingairira kuti nyika yeZimbabwe inge ichisununguka kubva muutungamiriri hwedictatorship. Mukatarisa nhamba huru yevanhu vanosungwa nerejimu iripo, vana vechidiki. Nhamba huru yevanhu vanoshungurudzwa nerejimu iri kutungamirira nhasi ndivana mai vedu. Saka zvazvinoreva ndezvekuti kwatiri kuleadership tinofanira kuramba tiine donzo negwara rekuti nyika yeZimbabwe ine kunosunungurwa. Patinoenda dzingava dziri sarudzo, hatisiri kuenda kundovhotera Mukoyi kuti aite president. Handizvo zvatinenge tichiita. Tinenge tichivhota kuti vana veZimbabwe vange vachisunungurwa. Zvinhu izvozvo hazvifaniri kuramba zvichiitika mukati menyika yeZimbabwe kuti vanhu vanotora zvigaro zvekuti ivo nemhuri dzavo vange vachiita zvakanaka. Nyika ichishupika mashupikiro airi kuita. Ikozvo zvikatarisa vana vechidika vasiri kuenda kuzvikoro nenyaya dzeCovid. But the government iripo, the government should put my mechanisms ekuti vana vaende kuchikoro. Nezuro ndaidzwa kune mumwe mutungamiriri wemastudents akabatwa akazvidikitwa. All those things are affecting the young people of Zimbabwe. Saka nhau iripo ndeyekuti rwendo rwekufamba kwatiri kuita hatifaniri kukanganwa donzo remusangano. Tinofanira kuramba tichiimba rwiyo rwakataurwa navatsvangirai, rwiyo rwekuti vana veZimbabwe vasunungurwa. Ndinoona zvangu mukati mepfungwa dzedu nemukati mendangariro dzedu tanyanya kubatwa pfungwa dzedu nenhau dzezvigaro. Kana ndisiri MP handisi mumusangano, kana ndisiri kansela handisi mumusangano. Kana waita kansela iwe, what about the masses of Zimbabwe? Kana waita MP iwe, what about the masses of Zimbabwe? Nyaya iripo ndeyekuti we should confront this regime vana veZimbabwe vasunungurwa. MDCT ichitangwa ine maprinciples ayo ayakatangwa nayo, haina nyaya yerusarura ganda. Zimbabwe payasvika yakuda kuti vana veZimbabwe tinge come together. Kana tiri vatungamiriri tinoti tinoda kuti Zimbabwe inge ichisunungurwa, hatifaniri kutarisa ruvara rwemunhu kuti abvepi. Chisafamba chisa. Hazvina basa kuti unogona kuchibuda kubato ripi. But at the end of the day, you have got a tape that you are a Zimbabwean. So it's high time that the leadership should start to focus for the better livelihoods of the Zimbabwean people and its masses. Chisafamba chisa. But izvo hazvigoneki kana isusu vechidiki tichiri kuita politics dzinenge dzehoto. Hoto munoziva makomrades. Inoti mhepo ikaenda uku ndokwainotera, mhepo ikaenda uku ndokwainotera. Tinofanirwa kugaidwa the principles. The only constituency inogona kuita unite and resolve the Zimbabwean crisis is the young people. Chisafamba chisa. Ndinoona zvangu kazhinji makomrades ekuyu ndo vanoonekwa vari mukati mezvikwata. But tigotarisai kuti zvikwata zvatinozviita aligned to, at the end of the day, what benefit do we have as the young people? Nothing. Rimwe gore takambopiwa ma-t-shirts akanzi jobs and development. Akasvika pakubvaruka, where are the jobs? Where is the development? Marodzi ese pese pauri kufamba rukuita uri kufamba muyadhi yemuchiyadzo makomba. Saka it's high time that the people of Zimbabwe, especially the young constituents, should come together and fight for the better lives of all Zimbabwean people. Handisi kuda kutora nguva yakawanda. Ndinoziva mukati medundundu mangu mune zvizhinji zvatinogona kutaura nemazita evamwe vakuru, asi tikada kuti tizvitaure pano hatingazvipedzi, uyezve ingagumeya misodzi yega muno nenhau yekuti tine chido nerudo nemusangano wedu. But shoko randinoda kuti ndinge ndichikusirai mangwanani anhasi nderekuti tinofanira kunge tichibatana. Mukuru abva pana paComrade Brazil, baba wamakuyana, wataura nyaya yeCongress inofanira kuti inge ichiitwa. Ndekukasira chisafamba chisa. Let me assure you this. Leadership haisi kuramba nyaya yeCongress. Hakuna kana umwe chete ari kuramba nenyaya
yeCongress. But tose tinoziva kuti kune hosha yatekeshera pasi rose. Inini ndiri panapa, I am a victim. Mukati mehosha ipi iyoyo. Leadership yenyu iri kushanda flat out to make sure that Congress happens. And tinotesera kuti painenge yakuzoitwa haisiri nawe kuti tikutsvaga watinowirirana naye mukutaura. Handizvo. Tinoda munhu achatakura joko rakasiwa nababa vachangirai kuti ruzhinji nezvorwezimbabwe isunungu. Ukaona chisamamachisa, ukaona muhana mako zvichikunetsa kuti Nhingi azoitire candidate kana kuti Nhingi azosapoterei Nhingi, izvozvo zvega zvinoreva kuti you are not a member of movement for democratic change. Ine hunhu hwetolerance. Bvumidza munhu ane pfungwa yake kuti ange achitaura pfungwa yake. If we have to differ, let's differ in harmony. Hatidi kuona zvibhakera. Kana tapita zvibhakera, tasiyanei nevaya vatinoti vakaripa. Chisamamachisa. Ndaitaura nemumwe muchinda. Ndikati haisiri nguva yekuti unoswera uchivenga kana kuzonda munhu nekuti ndewe Zanu PF. Kana kuti nekuti ndewe bato rakati. Hatifaniri kurwisana nevanhu, but tinorwisana ne-bad culture and the bad system. The system of Zanu PF, that is the system that we are fighting for. As munhu arimo is a Zimbabwean who needs to benefit kubva vision yawina iwewe. The same applies nepakati peduma structures. When Congress then comes, atifaniri kuti tinge tichivavana nekuti Nhingi asapota comrade A, comrade B or comrade C. That is not it. If we believe in true democracy, we should be tolerant. But tolerance doesn't mean that we are going to accept nonsense. Chisa.